Takatanga group redu tiri kuma garden ataidiridza mushandira pamwe yatinoti mushandira pamwe saka Oxfam yakauya saka vakati chirongwa chataya nacho ndechekuti tiku munoda here kuti muvake imba yatinoti CIC vakati asi chirongwa chiripo tichakuvigirema life ezo asi malaiza tikupi mahara muchama badara imi from there kwakabva kwaya masolar landings yatengisa masolar landings edu tapedza izvozvo pamari yatakapuwa emalaisi tichinzi titenge mumwe nemumwe takakumbira kuti mari iyoyo tachikumbira kuti mbekwereta samadzimai anga achidziva zvemikando vakazove okusoma vakazouya vakati pa revolving fund munoda chii tikakumbira tinoda tondoda firiji yezuva tatenga solar firiji yedu tikati firiji sakayongogara hazvigoni ndi firiji ingogara ngatiite chirongwa chefish farming tikabva taita chirongwa chefish farming tikafuya tinofuya hove dzedu tichiharvesta hove tichisa mufiriji tichitengesa tichitengesera vanhu nemutengo wavanokwanisa muno mucommunity takazowanawo rubatsiro rwakabva kueu ichipinda nomoxfam ikatipawo NHQ yosikedu yatinovanotibatsirawo segrupu kuti tinochaisa malights nemalights edu mamombiya atinohaisa tahaisa kuda anotipawo mari madhola atinoti kana munhu atora light unodzoka nedhola toitawo panogonawo kuchajiswa kunyangwe mafoni atinoti kana munhu achajisawo foni yake anotipa 2 rand zvinova zvinoita kuti mari yedu iwedzere kutora kuti kana pane chinenge chafawo paNHQ yosika yedu tinowanawo mari yokutsvaka munhu anogadzirisa saka totoda kutenga makombiyuta edu kana tu yekuti vanoda kudzidzira makombiyuta vaive vadzidzire kutenga kuita makombiyutas vari mushopu medu sezvo taane magetsi kugera chaiko chaiko takutokwanisa kuti anenge achida kugera totodhabhabha yedu kuti munhu akwanise vanhu vachiya vachigerwawo saka zvinhu zvakanaka zvotakaitirwa neve Oxfam asi semadzimai nesoo takashinga kusvika tichizopiwa zvinhu izvi nokuti takaona kuti zvinhu zvakanaka